Yeah, Seguro Produções. Parikwano dakadza papi doni wangu, parikwano tapira papi doni wangu iwe, parikwano dakadza papi doni wangu, parikwano tapira papi doni wangu iwe. Ariyo arikuryiswa gorotyo shamwari wangu ndiro parikwa, amweni arikuzvimbiswa ndani shamwari wangu ndiro parikwa, aliyo arikuzvimba midziyo shamwari wangu ndiro parikwa, amweni arikunanza mikore shamwari wangu ndiro parikwa, amweni arikubata hwandende shamwari wangu ndiro parikwa, ndaremba kuvhika faiti shamwari wangu ndiro parikwa. Parikwano dakadza papi doni wangu, parikwano tapira papi doni wangu iwe, parikwano dakadza papi doni wangu, parikwano tapira papi doni wangu iwe. Usanyeperwe iwe, usanyeperwe mukoma, anakadzi ndiwo ndiwo hazvina kumbosiyana. Usanyeperwe iwe, usanyeperwe mukoma, anakadzi ndiwo ndiwo hazvina kumbosiyana. Anakadzi ndiwo ndiwo shamwari, hakuna une magaro wane shoki nezamu rinobata reti mukoma. Anakadzi ndiwo ndiwo nyarumbi, hakuna une besho rine uchi nedimba rakakusirwa jaka. Anakadzi ndiwo ndiwo shamwari, hakuna une magaro wane shoki nezamu rinobata reti mukoma. Anakadzi ndiwo ndiwo nyarumbi, hakuna une besho rine uchi nedimba rakakusirwa jaka. Chakurya nzero shamwari wangu mukoma, pane chirombo chakurya nzero shamwari wangu iwe, pane chirombo chakurya nzero shamwari wangu mukoma, pane chirombo chakurya nzero shamwari wangu iwe. Akadzi une arongomuna ana 13, zuva rekufa kwako urombo kuwana denamo kumavhiyufa.
Anakadzi ndiwo hazvina kumbosiyana. Anakadzi ndiwo shamwari, hakuna une magaro wane shoki nezamu rinobata redhi mukoma. Anakadzi ndiwo nyarumbi, hakuna une besho rine uchi nedimba rakakusirwa jaka.